Mazvita henyu gogo Ziyenge, mazvita gogo vangu. Mwari vazokuitirai zvakanaka zvizhinji. Ah, gogo Nyahwa vandinamatira gogo. Mazvita henyu, mazvita henyu. Mwari vazokuitirai zvakanaka zvezvizhinji. Mai Gai mutungamiriri wedu, mai Zichavo nekabhineti yenyu yose, regai ndikukwazisei nekuzvininipisa. Aiwa ndandiri free mazuva ano, pamwe muchazondionawo kuda munana July, pamwe kuda munana June. Asi ndinongotenda kuti Mwari vandipa chipo choupenyu kuti ndishumirezve kwamuri. Mweya wangu unokudza Mwari, mweya wangu unotenda Mwari. Nevasikana vedu, vana vedu varipo, vakomana, vafundisi kana varipo, vana mai vedu, vana gogo vedu, vese ndiri kunzwa kukwazisai muzita raJesu nepresence yaMwari iri pakati pedu. Regai tibve tapinda nguva dzedu dzatende ya 6:42. Muverenga ndiverengerewo zviverengwa zvangu muzita raJesu. Haleluya. Ndaona nhamba yamai Chidhakwa iri papo kana zvikaita. Haleluya. Kana vasipo umwe ngaaverenge zvake. Kuverenga regai ndimboverengawo pamusoro. Maita mama. Ona, ndadai ndiri pamute, ngavaverenge zvavo. Ndaora chiverengai vakoma, ndozoverengawo mangwana. Aha, chiverenga, verenga, verenga zvavo. Verenga. Ora chiverengai kutanga, ndozoverenga dzeku dzeku Jeremiah. Yekutanga kubuda 14. Ehe. Verse 2 na 14 to 20 na 14 and then 24 to 25, ndizvozvo? Ndizvozvo vakoma. Kubuda, Exodus chapter 14 verse 2. Musoro yeshoko unoti kuyambuka Gungwa Dzvuku. Verse 2: Iwe Mozisi, udza vaIsraeri kuti vadzoke mundovaka misasa yenyu pamberi pe Pihahiroti, pakati peMigidhori negungwa, pamberi peBhari Zifoni. Muvake misasa yenyu pedyo negungwa ipapo, makangotarisana naro. Verse 14. Oh, Tenzi ndiye achakununurai. Sorry. Ndizvozvo? Maita verse 13, no, verse 12. 14. 13 Oh. and 14. Pana Then mozoenda pana 2, 24 and 25. Mati Mazvita 12, mwanangu. 12, 13. 13 and 14. 14. Okay. Verse Yes. 12. Mozoenda pana 25, 24 na 25 mwanangu. All right. Musoro yeshoko unoti kuyambuka Gungwa Dzvuku, kubuda 14 verse yekutanga, verse 12 kusvika pana 13. Zvino verse 12: Zvino hazvisizvo here zvataireva kwamuri tichiri muIjipiti kuti, 'Tiregerei henyu tishandire vaIjipiti pano kufira muno murenje'? Verse 13. Asi Mozisi akati kuvanhu, "Musatya henyu, regai muone. Nhasi uno muchaona kurwirwa kwamuchaitwa naTenzi ipo panapa, nokuti vaIjipita ivava vamunoona nhasi vachibva uko hamuchazovaonizve kusvikira rini narini." Verse 14. Tenzi ndiye achakununurai, imi chingonyararai henyu kuti mwii. Verse 24. Ava mangwanani, Tenzi ari mushongwe iya yomoto nomugore riya, akatarira akaona hondo yavaIjipiti iya, akabva aivhundutsa. Verse 25 yekupedzisira pachikamiriso. Ngoro dzavo dzakamhanya dzichinyura mavhiri, kufamba kwadzo akava makakarara. VaIjipiti ava vakazoti, "Uyai titize tibve kuvaIsraeri, nekuti Tenzi anovarwira, asi achirwa nesu vaIjipiti." Haleluya, amen. Munin'ina ati ari kuverenga. Verenga komaita. Chiverengwa chedu chechipiri tichachiona kuna Jeremiah chapter 1 verse 19. Kana masvika ndichatanga kuverenga. Chiziva kuti zvakaipa zvako zvichakuranga, ndambakuudzwa yako ndiyo ichakutsiura. Saka zvino unofanira kuziva ugorangarira kuti wakanyangadza zvikuru, nokuti chinhu chokutanga chawakatadza kusiya Tenzi Mwari wako. Chinhu chechipiri, wakashayiwa hanya neni ukasanditya, ndizvo zvinotaura Tenzi. Chiverengwa chedu chinoperera pano. Chiverengwa chekupedzesera chinowanikwa kuVaKorinde vekutanga chapter 10 verse 13. VaKorinde vekutanga chapter 10 verse 13. Kana mapawana ndichatanga kuverenga. Hamuna kuwirwa nomuedzo usiri wavanhu vose, asi iye Mwari akatendeka haangatenderi kuti muedzwe kupfuura masimba amunawo. Asi panguva yokuedzwa kwenyu anokupai simba nokushingirira nenzira yokupunyuka nayo. Iri ishoko raTenzi. Mazvita henyu mama nemwana wangu nokundiverengera zvakanaka. Regai ndiende mavhesi ativhiringike asi ndichada kuverenga nekukasira nenguva yacho handisisina. Ndichangoda kuti taurei zvishoma shoma Mwari vari mubatsiri wedu ini ndichidzikira ivo vachikwirira. Mukaenda kuna Mateo nyaya yangu yandiri kutaura handisati ndamboiparidzai kuti is the way maker but ndoda kungotenda Mwari kuti zvakada kufanana nekuti hautukwe hauite sei but Mwari vane zvimwe zvinhu zvatiri kuda kutaura pakati pedu zvavari kutsiura inini zvavari kundisimbisa inini zvavari kuti ndirambe ndichifamba mukati meminzwa mukati memakomo andinofamba nawo. Mateo anotaura Jesu achifa achimuka amuka panzi guva rake rakanga rakarindwa muzita raJesu amen kuti pamwe angabuda akaenda asi zvakadaro akabuda akaenda is the resurrection power and life ndobva vanhu vatopiwa mari Jesu wabuda akufamba panyika kunzi ah indai muchitaura kuti wakabiwa haleluya muzita raJesu we have the way maker ndotsema he is the way maker hazvinei vakataura wakabiwa vakapuwa mwari vamwe vakatotenga dzimba nemari yekuti Jesu wakabiwa vamwe vakatoita mabhazi vamwe vakatoita mabhizinesi vamwe vakaita zvimwe zvinhu nemari yekuti Jesu wakabiwa asi Jesu waizosvika kuti peace be with you I am alive ndiri Kristu Jesu mupenyu mangwanani manheru anondoda kungotaura nyaya yekuti hazvinei zvingataurwe zvingaite sei kana panoungana vanhu vakati ngaabvire kana kutaura zvisizvo kana kuita sei kana kudhiga down aiwa vanofamba vachiti akabiwa iye une nzira yokukuisa. He is the way maker, the truth and the way and the life. Ane nzira yaanokuziva because he knows you. To prove them wrong, aizosangana navo kuEmmanuel. Muri kuEmmaus, muri kuendepi kune varume? Muri kutaura nezvani kwenu? Ndini Jesu ndamuka. That's the Lord whom we are worshiping. Haumunzwisise zvaanotaura. Pandaverengesa pekutanga apa, regai ndiende kunyaya yangu. Kuna Exodus chapter 14 mavhesi mashoma shoma andataura tinoona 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 vaIsraeri vachibva uko vanga vakabatwa sevabatwa maplagisi ese akaita kurwirwa naMwari vachitungamirirwa naMozisi vachibva ipapo vachienda vakuenda zvinondityisa because the last thing was a Passover yekuti matangwe ese aizofa ropa raiswa pamadhoo asi chinondityisa ndechekuti vari mukuchema kudaro vaifanirwa kupiwa chema ndovari kupa mapresents vafirwa ndovari kupa mapresents. Tina Mwari anoita zvimwe zvishamiso tina Mwari anoisa nzira pasingaite zvingaita here kuti ini ndafirwa ndopachema vanhu ndopa zvinhu vanhu vakaenda negoridhe vakaenda nemari vakaenda nemajewel vakaenda nehembe dzisingabvaruki. This is our God anonosvikoisa nzira pasingaite anoisa kungonokupfeketudza pamwe pasingaite nokuti he is the way maker. Hazvinei pawapinda napo but you can't ndiye muridzi wenzira. Panapa ndiri kutaura kuti the Red Sea is necessary for you and me. It's necessary nekuti ndo pari kunodhirauna muvengi. Halleluya. Pari unoti after 3 days unoti, aa, ngativateere. Ndobva atora the best armies nezvese vana mai akaenda nazvo muzita raJesu. Akati, "There we are going kunovauraya, tiri kunovaparadza. They are going to be annihilated. Hakuna unosara kubvira pana Mozisi anoti handibviri, anoti ndakatumwa saMwari." He is the way maker, the promise maker, anoisa nzira pasina nzira. Hanzi unoti taiteiko varume? Pakatogarwa dare. Munoziva kuti pane vanogara matare neupenyu hwenyu. Munoziva kuti pane vanobhadharwa mari kuti zvenyu zvidhirike, zvipere. But we have this God watakada imi neni, watakatenda mari, asina tsvete, haitirwi tsvete. Ndozvandodira Mwari. Panapa tinogona kuitirana tsvete dzokuti muti vakashata, muti vakazodai, muti vanovhaira, muti vaka, asi Mwari haana tsvete manheru anayo. Ndobva toda kunovaurayira ipapo. And it's necessary kusvika paRed Sea. Seiko muchidaro? Red Sea ingandinakira seiko, mai Machoko? Handisi kutoona kana nzira. It's so vast, and pamwe maswimming skills acho handina. Hapana mashipu aya makuruza aya ekuti tinopinda, handina. I can't even walk across it sezvakamboita Peter, zvakunzi naJesu, "Famba mbijana." Ko muri kuti kudini? It's necessary nekuti ndo pari kufa muvengi, ndo pari kufa zvimwe zvinhu mukati meupenyu hwedu. Zvimwe zvirwere zviri kufa ipopo hazvizomuki muzita raJesu. Zvimwe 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 zviri kutinetsa mukati meupenyu, ma-emotional things, madepression, maanxieties, mamarital problems, zviri kutinetsa mukati medzimba dzedu, zviri kurwadza, makumbo ari kurwadza kudai, ari kunoitwa drowned ipapo. The enemy is going to be drowned, and it's necessary nekuti ipapo ndichataura one Fero ari kufa, muvengi ari kukuteera. Hauna kuzonzi kwanzi naMozisi, "VaEgypta avo hamuzovaoni futi." Any type of Egyptians, maita position, maita still, maita firm pamberi pangu, avo vaEgypta avo hamuzovaoni zvakare. Hamusi kuzovaona vaEgypta, vari kuenda manheru ano. It's necessary kuti pari kunodrowa zvokumba kwenyu, zviri kuitwa drowned. Hameno zviri kumba kwenyu, but zviri kuitwa drowned paRed Sea. Hameno if you believe it, but I believe the Bible. I believe as it is, and I hold on it, and I stand on it muzita raJesu. Alleluya. Mwari vakudzwe. Amen. Number one, it drowns the enemy. Pari important kuti ndo panonoperera zvimwe zvirwere. Ndapinda, ndabhuguja, ndapinda, Mwari vakuvhura nzira, vakuzviratidza, vakuona, vakuratidza glory yavo. Mwari ngavatiitire zvakanaka. And Pharaoh is drowned. Ndiani asina Faro apa? Hatina vana Faro vakasiyana. Hazvigumi ipapo. Zvikanzi yakanaka Red Sea kuti inobvisa pamwe the independence yatiinayo, kuzvigonera kwatinoita, kuti tinogona, kwatinoti tinogona kuparidza, tinogona, takaverenga, tinogona kuita izvi, tinogona kudai. Aiwa, inobvisa zvese izvozvo kana tasvika ipapo paRed Sea. Yakutiitwa prune kuti tisare tangotarisa, tangobatirira pamuchinjikwa, tangobatirira pana Mwari, takungoti, "Handina bakatwa, handina pfumo nemuse, handina bakatwa, handina pfumo nemuse, ndovimba naJesu, ndovimba naJesu chete, ndovimba naJesu, ndovimba naJesu chete, handina bakatwai, handina pfumo." Tinopabira seiko paRed Sea apo? Tinopabira sei? Zvinonopurinza, zvinonoita kubvisa tumwe twese twana ndakabatirira ndichiti pamwe ndinogona. Pane mamwe madambudziko aunoti wasangana naona kuti panapa ndakungoda the hand of God, ndakungoda the mighty hand. Zvabviswa zvimwe zvese zvandaa ndakabatira, kana dziri dzidzo dzakanaka zvachose, kana iri experience yakanaka zvachose, kana huri upfumi hwakanaka zvachose, paRed Sea paita kuti zvese izvozvo becomes useless. You are overwhelmed, hausisina chimwe chokuita asi wangomira chete, kungomira kuti ndaakuvimba naJesu. Jesu, kana mukasai kuuya vaIjipita ava, kana mukasai kuuya urwere hwuMwari, kana mukasai kuuya zvenyu muupenyu hwangu, Mwari. Irori dambudziko randakatarisana naro irori, zvirwere, kenza iyi isingarapike, zvirwere zvemwoyo izvi zvisingarapika, arthritis iyi, Mwari wekudenga, maoperations one after another. Mwari imi, muzita raJesu, ndauya kuzoputsikira, ndauya kwamuri Mwari, ndauya paRed Sea, pandoda kuona your glory, pandoda kuona your hand, and I'm useless and hopeless. It leaves me hopeless and decreased, Mwari vachikwira, indichidzika. Unozonzwa John wati, "Let me decrease and he must increase in my life." Ngavakwirire Mwari ava, indichidzikira, inondisiya. It's necessary to kugadzirisa tumwe tunhu, kunopedza tumwe tunhu. Ndinonamata muzita raJesu kuti let those things be drowned nhasi. Ngazvidhiraunwe muzita raMwari. Takaso ngazvidhiraunwe zvimwe zvinhu zvatiri kushaya kuti how can it be? And only God can say, "Come out, Lazarus." Only God anosvika pane mukadzi akakonjwa gumbo muti kumusana, achiti, "Iwe, twasanuka musana." Ngezvo vaigara naye mutemberi, vachigara naye, vachipinda naye, muzita raJesu. Inonosvika, this Red Sea is necessary kuti tinoona ukuru hwaMwari, tinoona kugona kwaMwari, the way maker pasina nzira. Instead yekuti vabhuguje, instead yekuti vaite sei, setariro yemuvengi. Tariro yemuvengi inoti imba yenyu ngaife. Tariro yemuvengi inoti usabudirira. Tariro yemuvengi haidi kuti umbotokwirawo pamusoro, anongoda kuita number one chete. Tariro yemuvengi ndeyekuparadza zita rako kuti risambonaka kana padiki, annihilating you to nothing. But yes, aripo anoisa nzira, asingadi tsvete, asina chii, anosvikongomirira vake vaakarangarira, muzita raJesu. Manero ano he splits, anopa Mozisi kuteerera Mwari. Dzimwe dzenguva hatiteereri kana tabatirira pane zvinhu zvedu. Noise inenge yaiwanda from all over angles, taakuteerera manoises wayo. Zvikanzi, "Mozisi, uri kuite ipapo? Simudza tsvimbo." And it was split. Topfuura. Tiri kunamata kuti tichipfuura tichiona ukuru hwaMwari. Nditi mutsvene, muri mutsvene Mwari, muri mutsvene, muri mutsvene Mwari o, muri mutsvene, muri mutsvene Mwari. Vanoita vati chokwa ndizita raJesu rakanakisisa, runyaradzo kumaKristu rino dzinga kuti vachibira parisplit. It's necessary kuti tione mbiri yaMwari, tione kuti he is God of the impossibilities. He is God vanoita zvimwe zvinhu mukati mo. The Red Sea is because inosiya yandiita prune, yandiita kuti ndiite deny myself, ndiite give myself as a sacrifice unto God. Ndapererwa zvino, zvadiko? Ndomira naJesu ndichiti chokwadi rinoda pamwoyo, rinondidzivirira mupfumvu, iro rezita raJesu. Red Sea is necessary. The Lord is the way. Inondiita kuti indifambise ndichienda to the destiny, Mwari vachigadzirisa zvimwe zvinhu mukati meupenyu hwangu. Number three, inondiita kuita prune my character. Character dzimwe dzedu dzatinadzo, dzimwe dzepride, kungozvida, humbling ourselves under the mighty hand of God and he will lift us up. Haleluya. Manero ano, muzita raJesu, inonobvisa kakuzvida kaya, inonobvisa kagossip kaya, inobvisa kakungotaura taura kaya, inongobvisa pakutarisira vamwe pasi, inongobvisa pakuti inokuisa panzvimbo iri right. You are one on one with God. Watarisana nedambudziko rausingagoni kuita, and it's going to prune you and refine you. Kupinda mumoto kunovaita kuti maropo anobviswa, zvakasungwa zvibviswe, refining it and pruning itike mukati meupenyu hwedu. And when tichibuda imomo, tinenge toita, "Ndinomuda, ndinomuda, ndimise wandinoda, ndinomuda, ndinomuda, ndimishe wandinoda, ndimishe wandinoda." Zvaitwa ndiMozisi watumwa. Ijipita, Farao anoramba achiti handimuzive Ishe, achiti handimuzive Ishe. Inotidzikisa kuinda panzvimbo yokuita totally depend nokuimba pana Mwari uyu ani faithful. Pandaverengesa pana 1 Corinthians chapter 10 3, inobva yataura kuti iyo hakuna rimwe dambudziko, amai gogo, akauya, any temptation in English, any problem, any dambudziko ringareme mukati meupenyu riri uncommon munhu ari kufema pasi pano, even Jesu wakafamba nawo achena, hanzi harisi common kwamuri. Zvinhu zvamati Mwari harisi common, munoda kuti ndiite seiko? He is the way maker. Ndiye anotipa nzira, ndiye anotitungamidzira kunzira, ndiye anotikundisa, ndiye anotisvitsa padestiny yako. Kaniwe, handichataura pacho mashoma pa zvikanzi he is faithful. Faithful our God is, and he is the way maker, and haakusvitsi paRed Sea to dump you there. Haakusvitsi paRed Sea kusiya waita in shame uripo. Haakusvitsi paRed Sea kuti ugosekwa, vagoti Mwari ari kupwa, asi vice versa, muvengi anofanirwa kupupura. Tanzwa paverengwa pa 24 and 25, Mwari wavo ari kutirwisa, is fighting against us. May God stoop over our situations. Handisi kuti ndevechei. He is not going to dump you there, asi vari kuda kuti ukuru hwavo neglory yavo nelight yavo negrace. Let us step into this grace, let us step into this favor, let us step zvakaita vana Esther, zvakaita vana Joshua, zvakaita vana Dhavhidi. Zvakaoma, zvakaoma, they tapped into this favor and grace. Scepter yakatepiwa nana Modhikai, yakati iri kutepiwa nevaIsraeri vaine misoro yakoma. Pane hwani ari kuti, "Aiwa, tinobira varume. Mwari vakatendeka, tinobira varume." He is the way maker, he is the promise maker. He is not a man that he should lie, nor a son of man that he repents of his word. Vakatendeka Mwari ava. Zvikanzi ivava vari faithful Mwari ava, panondiitira zvakanaka, pari kundisimbisa. Neniwo ndiri kufamba makaoma, mumatombo makaoma, asi this God who is faithful, hanzi anonoisa kahwindo. Vana mai, anonoisa kahwindo kekuti mubude nako, kekuti munyaradzwe nako, kekuti musimbiswe nako, kekuti musvike kwamuri kufanirwa kusvika. Hope dzinorotwa, nyika yese ingatadza here kududzira hope? Asi kuti Joseph achikwira pachikomo cheumambo. This is our God. Jesu ndiye mambo, ndiye mambo wemadzimambo, anotonga iye. Anotonga, anotonga muupenyu hwangu, anotonga, anotonga muupenyu hwangu. Ndati Jesu ndiye mambo, ndiye mambo wemadzimambo, ye anotonga iye. Anotonga, ndiye ane purani, ndiye ari pachigaro chokutonga, ndiye ari panyanga. Inosvikotigadzirisa kuti tinyatsomira pari nani, kuti tizive kuti Mwari uyu anogona, kuti tizive kuti zviro kwazvo, nyange Faro akaramba, nyange muvengi akaramba, ataurai zvenyu, fambai muchitaura kuti akabiwa, makabhadharwa mari, Jesu haana kumuka akabiwa. He is the resurrection power and life, shumba yerudzi rwaJudha, ari kuti, "It is finished," achiramba achinamata, achiramba achishingaira. The way maker ari kuziva kwaari kuenda. Manheru ano tina Jesu the way maker. Handizi kuti zvingaoma zvakaita sei, wakamira, tina Jesu the way maker. Ane kanzira, ane kahwindo. Ingozivai kuti ane kahwindo, ane kamukana for you to go through. Pandaverengesa apa, ndaida kuverengesa Jeremiah 1 132, inoti, "Inini ndiri Mwari wenyama yose, ndine purani." Ukazoenda kuna Jeremiah 1, inozotaura futi, ichitaura, anotapandota kuti vangakurwisa, asi they are not going to win. Ukazoenda pane Exodus 14 verse 14, inobva yati, "I am going, I am the Lord God who is going to fight for you. Be still." Iwe nyarara pamberi pangu, nyarara uchiziva kuti ndiri Mwari. Nyarara Joshua, ziva kuti ndiri Mwari. Tap on my favor, tap on my grace, tap on my mercy. Tap on my forgiveness. Tap on prayer. Tap on fasting. Tap on waiting upon me. Chokwadi zita raJesu rakanakisisa runyaradzo kumaKristu rino dzinga rabakasha kutya. Pane ari kuchema here manheru ano? The way maker, the resurrection power. Akanyeperwa, vakuru vakuru vakati muchapiwa, still he proved them wrong. Pane vakakuti hamuroorwi, pane vakakuti izvi nezva, proving wrong. He is the way maker. Haana tsvete. Vangaungana, it's not going to pass. Vangadini, haana tsvete. He is the way maker. Anoisa nzira pasina nzira. Mvura inosekwa nenzara muguta rimwe raErisha ari muprofita, zvikanzi pinda mukabako mune karwizimo ndokuneka mvura. Asi ndaakutuma maravens mangwanani breakfast, masikati lunch, zuva rovira ndichatumira nesapa. This is our God anoita kuti maravens anobika sadza akasai kudya nekukara kwako. Avo akapinda munda wenzungu munosara musina chakanaka, achiuya achipa, achibika masangweji, achiuya achipa, achibika raisi, achiuya achipa. Bhaibheri rinoita, this is our God anoisa dzimwe nzira dzokunguti you don't understand his way. Mvura yazopwa imomo muchirwizi chiya izvi, zvikanzi chienda chitarisai kwaari kunonongedzwa kune mudzimai asisina, angosara netufurawa tushoma shoma, ari kuti tukapera ipapa pane mwana wangu ndakufa, ndakufa. Mubatsiri wangu Mwari, tariro yangu zve mudziviri remonhamo chivi onari, ndimi moga mubatsiri. Ndasererwa netufuto, chingwa chacho ichochi. Ndo pari kuuya mumudhisi, the third person. Indofunga kuti mai vakamboridza tsamwe vakati, asi zvinorevi? But the way maker, but the way maker is there. Watakada uyu, ana mai, manheru anaya zvingatizvimbira, ramba wakabatirira ipapo. Ane kamukana ekuti urarame. Zvikanzi tibikirei ukani tuchingwa. Zvikanzi ndasara netushoma shoma, ndikatokubikirai twatopera. Zvikanzi ingondibikira. Hanzi nebhaibheri rangu, furawa haina kupera kusvika nzara yakapera. Rifurawa yakangozara mumba make. This is our God anoti tagumirwa. Ndoda kuti mungoziva kuti the Red Sea is necessary for some to do you good, to see the hand of God, to see the glory of God, to see kutendeka kwaMwari, to see kamukana. Ndiri mukati memoto, ndiri mukati mekuchema, ndiri mukati mekuremerwa, ndiona kamukana, kawindo karipo kaanondisiyira Mwari uyu vakatendeka. Vanoramba vari Mwari, vanoramba vakatendeka. No shifting ipapo pavamira ipapo. Let us step manhara ano into his faithfulness, into his mercy, into his grace, into his forgiveness, into his healing, into his redemption, munyasha dzake. Uzonzwa Dhavhidhi akanga azviziva, akanetswa na15 years achidzongodzwa, asi a way was there. Haana kuurawa, kwakungomutsa mwana waJonathan kuramba vabereki vake kunoti kwati kwati nemutorwa. Shamwari yakanaka ndiJesu azvose, haana tsvete. He makes the way for you. Muvengi asingadi achida. Pharaoh is drowned and we have never heard about him. Hatana zvekuzonzwa nezvake. That was the end of the story. So kana masvika paRed Sea, dzimweni dzenguva it's necessary. Mwari vane zvizhinji zvikuru, mamiracles avanoita kuti vagonamatwa nevahedheni, vagotendeuka, nevanga vasingamuzivi vagopupura. Iye mubatsiri wedu, iye chokwadi, iye ari iye chokwadi neizwi, zvose zvikavapo neizwi. Anonyaradza vari kuchema nevari kutambura. Nemuzita neropa raJesu, amen, amen. Amen, amen, amen. Mazvita mama neshoko rakasimba, shoko rinodzidzisa. Ah, ngatimbobvisai pamamute wadikani titende shoko. Mazvita henyu nekubvuma kutumwa. Amen. Ngatibvisai pamamute titende shoko ana mama nana gogo. Mazvita, mazvita, maka, mazvita. Mazvita, mazvita amai mashoko, chokwadi tinavo vana Herodhi muupenyu hwedu. Mazvita gogo mashoko. Mazvita henyu chaizvo, tinotenda. Mazvita. Dzidzo.